Nyaya Jerry yoramba ichikora moto. Mai Maketen vasvika pakuzoita live vachiti vedu regai ndikunyoresei macorrection, handina kuti Jerry akaurawa, ndakangobvunza chete kuti Jerry wakamuitei. Uko vana Patricia Jeki vane vanhu vavanga vavatumira something vachiti indiri friend yaJerry ndakazodai ndikadai. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya yacho tichafamba nayo zvishoma zvishoma kuti vanhu vasvike pakuunderstanda kuti chii chiri kuitika. So panyaya Jerry iya yakataurwa namai Maketen, vana Ketina nevamwe vese Stobolos family, bitterness yakadaro, vana Ru Summers vakaita malive kumapeji kwavo vachibvunza kuti ko Jerry akaenda kupi. Vamwe vakati Jerry ndiye uya wekuvigwa kuseri kwecottage yekuMaubra. So pauyawo zvakare umwe anyorawo akati Patricia hide me ndiri friend yaGerald, taigara tese kuCranbourne, ishuwa akashayikwa paakanogara namaititi kuMaubra. Nyaya iyi yakaitika around 2017 kupera kwayo kana kuti 2018 kutanga kwake. Last time yandakataura naye aiti ndasungiswa namaititi vati ndakamabira malaptop nefone, so ndatorwa nemapurisa ekuHarare. Anga adzokera kumba kwavo kumasvingo. Kumba kwavo ndakaenda kuCentral kunomutsvaka asi handina kumuwana. Kubva ipapo handina kuzonzwa nezvake. Brother yake akandifonera achifunga kuti ari kumba kwangu here, ndikati no, from there hana kuzowanikwa futi. So ndo shamwari yaJerry yanyora izvi ichinyora Patricia Jeki kuti ndo nyaya yakaitika. Panyaya iyi pane confirmation zvechokwadi kuti pane zvakadaro zvakaitika, especially zvekuba malaptop uye kuendeswa kuJerry, zvataurwa namai Maketen mune yavo testimony. So vari kuti ivo pane Jerry reached out to mai Maketen akati veduwe I've been silenced, nyaya iyi ndeye kuna na 2017 ikoko. Never mind noise iri kuitika kubackground guys, ndichambokanga zveturo imi kani. Saka mai Maketen vazouya ndokutaura nyaya iyi vakati ivo havana kuti Jerry akafa, vari kungoti Jerry akazongoshayikwa. Vaita live yavo like 20 minutes vataura vakati ndoda kungomeka everything clear, zvandakuona zvakuitika mumasocial media streets hazvisiri izvo. Inini musati kwai I implied to say no, ndakangoti inini wakamuitei Jerry, meaning to say kuti Jerry akazoenda kuna mai Maketen akati veduwe inini ndandiri mudiki kuna amaititi vandipa chirwere cheshura matongo, ndiri mwana mudiki. Saka zvinhu zvakarwadza. Ari kuti pane zvakawanda zvaakataura Jerry uyu achiudza mai Maketen. Then after that akabva anzi aba malaptop ndokuendeswa kuJerry. After that paakabva ikoko haana kuzombozikamwa kuti ari kupi. So ivo vari kungobvunza kungoedza kuva joga memory yavo kuti une utsinye wakapa mwana chirwere, ndo yavo explanation. Asi manetizens ari kuti aiwa mai Maketen muri kuratidza kuti you have been silenced zvakare, nekuti sei nyaya yenyu yazongochinja. Vana Ketina vati havasi kuzomborega kuifambira nyaya iyi. Vari kuti tete Maitonde, tete Mildred vanoiziva nyaya iyi, vakaitirwa live nezuro kwaSismeli. Sismeli vachiti tete imi munoiziva nekuti mamuri best wamai titi, tichitofunga kuti muri tete vavo zvekutodaro. And Tinashe akamboitaura nyaya iyi akati vedwe pane munhu akadai nyaya iyi ikabva yangotsikwa zvakare. Iva vamai vamachira Maketen ava vakatombozvitaura zvakare muna 2020 vambonetsana zvakare, nyaya iyi ikabva yangoita disappear into thin air. Ukateerera zvakanaka testimony yanga ichitaurwa namai Maketen vari kuti munhu angambodisappear into thin air 1 minute moza kuti idzo nhema dzinoda munhu adzifunga adzigarira pasi akabata script, because munyaya yavo vange vachikanda tumwe tumahints CID inogona kubatsira ipapo kuti memo uyu ngaatorwe ataure nyaya yake zvinyatsofamba zvakanaka. It is very clear ndiketi ari kudaro, she knows something. Iwo tete Maitonde probably involved for real. Why is he fuming? How come dzimwe dzese dzamuchachilo she supports us tichidziburitsa? How many times does she join my live edu tichi expose international theft? Why kuda kuzama kumira naye panyaya iyi? Zveshuwa pane nyaya. Manje handisi kumira operation. Where is Jerry? And what happened to Jerry? Angel Rulove huisa maaudio atakarekoda Tinashe ese. How can Tinashe play achiti ndomutya kune munhu akatouraiwa?
that wasn't a joke. And pane audio achiti imi munozviziva musade kuvharavhara nyaya iyi, ndiri kutoidhiginura, endai henyu kupolisi, zveubhuli tagara tese tingori mabhuli. Okay, so ndo nyaya yabva kuna Ketina iyi achiti it's like she wants to tell me what to address and what I shouldn't address on my platform. How come every time tinoti bhadhara mari yatete she's okay with that? Why is she fighting me for nyaya Jerry? Vele vari kupinda papi, ini ndichatoitaura kusvika kufinal. So Tete Mildred vaitawo yavo live vakati wedwe inini musandipinze munyaya dzekuurawa kwemunhu, handidi zvangu, ini ndiri kera kuUK, ndoda kurarama life yangu iri peaceful. And musakangamwe chinhu one kuti so mapurisa enyu ekuZimbabwe haana simba over me, vari kutaura teteka koma British citizen imikani. Okay, so vanhu vari kuti there's a lot of confusion pana apa. Munhu uyu ari kumbonzi akashaka 2014 mwati 2017. Actually this relationship yakatanga 2017 sekutaugwa kwaiitiwa papage raPatricia Jeki paya nemunhu uya ati 2017 ndo pakadanana vanhu ava, then ndokuzodisappear kwakaita mukomana. Chakabire vari kuti munhu akatanga nyaya iyi ndimai Machira, and she only asked the question, where is Jerry? Don't lose focus because nyaya iyi iripo zveshuwa. Handisi kuziva kuti confusion yese iyi iri kupi uye iri kubvepi. Munhu akashayikwa. Tete Midi was not in the picture then. However, there have been mitauro already dzekuti Tete avafanzi kamuchachilo kurovesa vanhu. And people were already saying Tete knows something about other people vakafushirwa what. Way before my Ketten mentioned anything. So this is why vazopinda mu defense mode plus vazopindirwa naMeli anewo pfungwa dzekuti Tete Midi is involved apa havawirirani. Ndo pane nyaya hombe ipapo, Midi versus Meli. Vamwe vese makuzongobatanidzirwa mucrossfire. Go back to the drawing board, murege kunetsana mahara. Midi knows nothing, she wasn't there. Starting point is my Ketten taurai nyaya yenyu, ndimaivepo. Who is Jerry? Hama dzake dziripi? Docket rakambovhurwa here zvikazodii? Otherwise zvese zvamuri kutaura izvi unnecessary drama. Ichokwadi pataugwa dama apa. Tete Midi vataura pane yavo live vakati ivo havakwanisi kubvumira nyaya yemudenga kana kuifambira nekuti ivo vari kunzi vaitumira mari vataura kunyanyanyanya 500 iri kuenderana nemazuva akashayikwa mukomana uyu. Guys, Tete Midi vanoziva because vabva vatongopinda mu defense mode vakabva vatotanga kutaura nyaya yekuti mapurisa kuUK chino nechino osha kuti nyaya yacho iri pachii. Nguva yese zvazvichingotaurwa kuti Tete ngavabhadhagwe, Tete ngavaitigwe chino vese nana Ketina uyu. Asi izvezvizvi aiwa zvese zvachinja. Meli ane drama, yes, they could have asked my Ketten kuseri nyaya iyi. Asi chokwadi guys, munhu chaiye mukuru angashayikwa here munyika yese yakadai? Munyika yose ekuZimbabwe nekwese munhu anongonzi atoenda muthini hana wahama here? Hama dzake dziri kunzi dzakambosendera Patricia Jeki dzichiti dziri kutsvaka hama yadzo kukanzi ari kujera bamalaptop zvikadaro. Cat family iri kuti Patricia Jeki une maproblems because wazvinyorera chinhu ichi, uri kuda kupainta Cat mother zvakaipa. Cat family, are you normal? Ndikazvinyorera to benefit what? This is serious. Like nyaya dzese kamuchacha ngangotiudza kuti chii chakaitika aripi Jerry. Asi apa Patricia Jeki panogona kuva paitika dambudziko because azonyora akati wedwe munhu uyu auya ari anonymous. Andisendera message ari anonymous. Kwagoitirei kwa anonymous? Then angoisa kazita rake kuti zviite easy communication. But anyway, vanhu they are afraid of victimization. Ndosaka vachizongoita anonymous, nyaya yacho yongoitwa kunge pasina. Otherwise ndiwo unozoramba ungoenda kumakotsi wodai apa life yako yatostopa and nyaya yacho yozondobuda futi kuchinzi hapana nyaya. Saka unotoona kuti beta ningosiyana nazvo. Pane hatiwo vedu veka batai chiremba mukotsanjera vekuinyanga kana akafa mweya wake unomutswa wotaura, munototaura naye and achitokuziva yagokudzai zvakaitika kwaari. Please batai mukotsanjera nhamba dzake pakaranganda apo. Vanhu vanotomutsirwa munhu akafa muhondo akataura vakamutengesa vakatoripa. Please tsvagai spiritual help. Uku kwambonzi ihanzvadzi yaMessi Mutsvene, vana Messi havabvi kumasvingo. So pabuda nyaya yese iyi maititi vanzi
vakomentewo nenyaya iyi. Kate family yavo yakati wedwe, we are tired of people bullying and defaming amaiti toitawo sei, ngatibatanidzei mari tite gofund titsvage lawyer richatimiririra Kate mother. Kate mother vabva varwadziwa vakataura zviri pasi pemwoyo wavo. But Ivo, the problem is one of them is backed by someone who claims is on top, who got me threatened the last time when I reported her. So there is no way you will win. She's doing it on purpose. With their backup, you don't know what they put me through last time, and I don't know who to report to. If not that I stood my ground, would have been on the run out of Zimbabwe. But time is coming. Kana achida kundiuraya, let it be. I will expose her. I've never crossed the path, yet she plays all the dirty games underground. I told my lawyers and family about her, and they are aware. So munhu uyu guys, ini ndiri kufunga kuti ndiani, imi ndinoziva kuti muri kufungawo kuti ndiani. Hasi vana Ketina, hasi vese vamuri kufungira pane munhu asimo munyaya idzi ari kuita kunge ari asinei nezviri kuitika. Vanhu vakawanda vari kufunga kuti ndiyeye. Okay, so pane gosi yanyora zvakare kati wedwe, Tete Mildred izwire kuti munhu auraya munhu riri very sensitive, at the same time chiri chokwadi zvokanganisa hama dzemunhu pfungwa. Tete, handisi kuzokusiyai panyaya iyi. 2 years ago, after muchato waTinachi, pakabuda rumor yekuti Felicitas ane mwana waari kudanana naye anotamba bhora. Mapicture nezita rake zvikabuda, isu tikazvionera pano achinzi vaitova vese kuhotel before wedding. Ndopakatangira nyaya iyi. Ikazobuda futi zvichinzi Tete Mildred imimi muri kuziva information yemunhu akaurayiwa naFelicitas. Muri part of the story. Kukazoitwa live kwaKetina ichitaurwa nyaya iyi, mukataura mega nemuromo wenyu kuti mari ndakamutumira, asi hamuna kuziva kuti yaive yekwaya munhu kuti aurayiwe. Tina chakamboda kuitaura nyaya iyi, saka nhasi muri kuvhundukei. Please, vakakwanisa kurekodha that live nevanhu vaitaura zvokuti Tete Mildred vanoziva zvokupondwa kwemunhu, uyai nazvo. Yakambotangirwei nyaya yacho yakurambwa nhasi kuti akapondwa. Justice for him. Haizi huku musatambe nebrain dzevanhu pano. Tiri kuda nyaya iyi ibude. So vanhu guys havasi kudzora tsvimbo, nyaya iri kungopushiwa zvakadaro. Mai Maketen, in as much as she did her life, hazvina zvazviri kuchinja. Ketina ari kuti inini ndiri kuzoifambira iyi personally nyaya yaJerry uye ndichamuwana. Saka ndo nyaya iripo guys, nyaya iyi yakangopusa. Kana Jerry aripo, wherever you are Jerry, chingouya ka utaura kuti uri mupenyu, chero kufonera vana Ketina ikoko kuseri ungotaura kuti uri mupenyu kuti nyaya yacho ichidarika. Asi ndofunga paari Jerry izvezvi ari kufara, kana ari munhu anoteverera zve-social media ari kutofara zvisingaiti, nekuti paakataura kuti apiwa mukondombera, amai vakati zvoni zviri right nekuti iye aingogara wani mumba mangu achidya mahara haana chaibhadhara. So ndosaka vakazomuisa chirwere ichi ende havasi kufila any kurwadziwa nenyaya iyi. So guys, do leave your comments on what you think. Mai Maketen zvava kutaura ndizvo here kana kuti vakudzokera sure nenyaya yekuti maybe vavinga kuinbox vatoona kuti vari kunyora vese.